greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuda sei nekunudza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yei, hanzi zvinhu zvaoma, zvinhu zvarwadza kusvika pa-extent yekuti munhu anosvika pakubira munhu akafa foni. Mawanika ndo mamiriro aita zvinhu munyika zvamanje manje, munhu kusvika pakubira munhu akafa foni. Pakashata. Kana uchangotanga kuti bata zvamanje manje muzuva ranhasi panyaya inoyi, aiwa ndinokurudzira kuti udzvanye subscribe button handitika, nekuti nhasi manheru na 4 o'clock chichange chakachaya handitika. Tichange tichikurukura nenyaya yehurumende in exile iri muupoteri iri kutaurwa naHope weching'ono. Saka ndichange ndina mukoma G tichiita live streaming tichitaura nyaya dzedu idzi handitika. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yemukomana ari kunzi akaba foni yemunhu akafa. But ndisati ndapinda munyaya iyi, ndiringotaura kuti kana une business raunaro raunoda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yakuda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Zvoita sei zvoenda kumberi. Right, gwenzi rephytomed, gwenzi riri kurapa, gwenzi riri kuita zvidavado, gwenzi riri kuita zvinhu zvamanje manje ka. Ndoda kuti mubate namba idzo dziri pascreen idzo. Okay, just hold on. Right, batai namba dziri pascreen idzo. Motaura na Koni, motaura kuti hanzi Koni tabva nekuna DJ Holly, tiri kuda gwenzi. Unongosarudza product inongoenderana nezvauri kunzwa panguva iyoyo handitika. Kana une fever, kana une mudumbu, kana une musana, kana une mafibroids, kana une chii, zvese gwenzi iri ndo riri kuita zvinhu zvamanje manje handitika. Saka bata namba idzo dziri pascreen apo. Waisa order yako chi gwenzi rako rosvika panzvimbo paunenge uri ipapo handitika. Woita sei wobatsirikana. Ndo gwenzi riri kuita sei rekuti unofanira kugara unaro mumba zvamanje manje, harifanira kuita sei, harifanira kushayikwa handitika. Right, nyaya yangu ndeiyo iri apapo. Windy steals phone at an accident scene. Windy oba foni pa-accident scene, panove ipo pakaitikira tsaona, ndo pakabiwa foni naWindy. Ende zvazokatyamadza ndezvekuti foni yacho yakatobirwa munhu akatofa, anga atofa pasini ipapo. But zvisine mukomana akazoita sei akazoonekwa handitika. So let me get into the story quickly and then toonesana kuti how far is too far panyaya iyi handitika. Zvikanzi Windy steals phone at accident scene. Terence Maveneka, a commuter or minibus conductor who stole a phone at a tragic seke accident that occurred last week, he has been given 1 year imprisonment term for theft. Hanzi mukomana uyu akaba foni pasini yakaitika pachitungwiza muna Seke Road umo, road inoenda kuchitungwiza last week. Apiwa gore rimwe chete muchizarira handitika. Hanzi Maveneke, who offered help to injured people at the accident scene, stole a mobile phone from one of the deceased. Akauya mukomana akati arikuda kubatsira, achinyepedzera kubatsira. Paakaona munhu angafa aripo ipapo asingachagone kuzvibatsira, bva atora foni. Mawanika. Zvikanzi
Maveneke appeared before Epworth Magistrate Esther Mutezo, who sentenced him to 12 months. Ari mujeri mukomana 12 months arimo handiti, but akazobvisirwa 5 months zvikanzi for good behavior handiti. Saka hanzi 5 months were suspended on condition that he does not commit a similar offense with 7 months. Saka zviri kunzi 5 months dzakazobviswa kunzi hafanira kukomita mhosva yakadaro pa 7 months dzinoita sei dzinotevera kana abuda mujeri handitika. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Amenoti munoionawo sei kuti Windi akaba foni yemunhu akafa? Chii chikonzero chiri kuita kuti zvinhu zvidaro? Chii chiri kumbonyatsoitika? Mweya wetsvina here, kuomerwa here, kana kuti inzara here? Chii chiri kusvika pakupa vanhu zvivindi zvekuti anosketa munhu akafa, pakashata ma1 chaiwo handitika. Saka ndonyaya yanga achingofamba nayo zvamanje manje, yanga ndangoti ndikokuradzaiwo zvinhu zvatiri kusangana nazvo munyika yedu yeZimbabwe handitika, kuti zvinhu zvashata, zvinhu zvaoma kusvika paextent yekuti munhu akuita chivindi chekunosvika pakuba foni yemunhu akafa. Ndo mashatiro aita zvinhu aya. Handizoziva, siya comment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti munoiona sei nyaya iyi, zviri kumbofamba sei handitika. So musakanganwe, manheru na4 o'clock tichange tiine live stream yatichange tichiita namukoma G, tichikurukura nenyaya yaHope Ching'ono neproposal yake yaakaita yehurumende iri muupoterwa. Handizoziva hangu kuti hurumende yacho inenge ichishanda sei iyoyo. Ndozvatoda kuti tionesane nevanoti zivei, toita sei tokurukura handitika. Nekuti tikaita president wenyika anenge ari muupoterwa, amenoti anenge achitonga nyika ipi, kana kuti anenge achirongei, uyezve zviri kunzi inenge siri opposition party. Nyaya dzacho dzakawanda dziri ngotaurwa dziri ngobuda nepapo handitika. But the best way ndechekuti kana usina kuona the whole interview ya Hope Ching'ono, enda pachannel panapa unonoona iripo interview ichiripo, vari kuona chisiya macomments ipapo. Saka chingomhanya ipapo wozvionera wega, wozvinzwira wega, kuitira patinozokurukura namukoma G unoita sei, unozozvionerawo, unozowanawo kunzwisisa kuri kubva nyaya nekuri kuenda nyaya handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.